Kazwai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi tangoti regedzai tikupei nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yeZimbabwe Muchidimbu. Nhau yatakapedzisira kuburitsa iyaya kune vanoirangarirai kuJonas High yakaitika kwaSeke kuchitungwiza yemunhu airova vana vechikoro zvisiri pamutemo. Ndo yatada kuti titange nayo. Manga muchizviziva here kuti izwi ramuri kunzwa pavhidhiyo rechidzimai, mudzimai wemunhu airova vana vechikoro ndiye aitora achitopururudza achinakidzwa zvake. Heka ndo zvinoita rudo rwevamwe runonakidza kana zvichishatira kwevamwe. Ndo nhau yatada kuti titange nekukupai, uyezve chatoda kukuzisai zvakare ndechekuti nyaya yavo iri kupinda matare edzimhosva musi wechina kuchitungwiza. Tinovimba tichawanawo mutongo wakanaka ikoko tinenge takateya nzeve kuti tigonzwa kuti zvafamba sei. Imwe zvenhau yatinayo muzuva ranhasi ndemoto wakapisa imwe imba muguta reHarare munzvimbo yeWhitecliff. Munozaka nekuda kwekukwira kwemitengo yekumaindastri uku vanhu vanopedzisira vakuitira basa ravo mudzimba. Naizvozvo magetsi akatadza kunyasokonektwa zvakanaka, imba ndokupedzisira yabvira yese, property ikaparara. Itsaona yaitika hatizivi kuti chii chabatira isusu. Chabatidza moto hatizivi. Isi kuti ngoti moto unongobatira swazongobvira zvokubva vanhu vambomhanya kuda kudzimura kuti riri mudiki. Kuzoona kwakumberi kuti vanhu vese vakutoutadza. Vambodira majecha, vambotraya nemvura, tambotraya zvese izvozvo kuti watikunda vanhu. Saka vanhu vazowana azofonerawo fire brigade. Kuya kuita fire brigade yabatsira zvikuru kuyazopfumura kuyatibatsira zvikuru. When we arrived there, the whole building was alight, and we started fighting the fire. When we opened the doors to the building, we found there were several drums and containers with flammable liquids. Which were alight, but we managed to put out the fire. But is it allowed by the law for someone to have such a business at home? That one, at law, you are not allowed to keep the quantity of flammable liquids that was being stored in the building. It's illegal. Imwe nhau yatinayo ndemugwagwa unobva Harare wakananga Marondera.
wakanga wakavharwa mushure mekunge motokari yaita tsaona, ndokubva kuti ichibviswa manje ndipo pakatanga kuchinetsa. Zvakatora nguva kuti mota iyo inge ichiburitswa mumugwagwa, nguva ingatodarika 2-3 hours. Rodhi yeMutare Harare yakavharika pachida kuti pabviswe motokari iyoyo. Ndo imwe nhau yatinayo muzuva ranhasi. Munzvimbo kunonzi kuSnake Park kudhuze nekuSnake World, kwanga kusingadanwa anonzwa apo vechidzimai 2, 3, 4 vairatidzana masimba avo. Nhau kande kutorerana murume hanzai waka wangu ndewangu kamuzembera tinoburana. Naizvozvo ndo nhau yaitika ipapa yakakonzeresa kuti vanhu vapedzesere vakupotserana zvibhakera, vapedzesere vachipotserana mashoko. Imwe nhau yatanga tinayo zvizuva zvapfuura iyo ndeye mukomana, mwanarume Shadow. Shadow munomuziva uya wokupfimba amai vake. Mifananidzo yatiri kukupa iyi akatorwa ari pamubedroom mamama vake, anga akatomirira amai kuti achitsvaga rudo kuna amai. Shadow akanzi agouya musi wa30 kwa headman kuti nyaya yake inge ichitongwa, asi sezvinei Shadow zvakare semumvuri haana kubatika panzvimbo, zvaita kuti nyaya iyi iendeswe mberi zvakare. Hatizive kuti pazuva rakapiwa pari zvino Shadow achawanika here kana kuti kwete. Ticharamba takangoteya nzeve kuti tinzwe kuti Shadow azowanikwa here kumatare kumamisha, tinzwe kuti atongwa sei. Ifikiri tauni mboga kuzu kwa kuna matambo kama pepa kwa chizi nyanga kwa suru yanga. Ai, zizo kwa kufuna nyama. Ese. Akona mapuwa ngana bakona kwa zamsa poti kwa ngana taulo. Washa.
Sikhumbule